muchivindi chekungopinda pafoni yemunhu wausingazivi ndipe mari inenge 1000 mari yakawanda kudaro. Mumwe akatombondidaro ari muno mudiaspora kuti ndaomerwa ndapinda pama1 muno mune mabenefits ndipowo mari. Ezvino ndakuda kutanga kuita rude. Munhu anouya pafoni pangu ini munhu ngauye pafoni kuzvikoti keti ndiadvertise papeji pako ndiwane basa ndinoshanda. Kwete kuti ndipowo mari. Ini ndinofamba nchiwatwa mudhidhi manje nevarungu maile ndopa vanhu vanisingazivi. Kana uchida help uya kuuseri usvikotaura kuti keti ndichagirawo mapeace job. Ndiri muarea yakandiri muRustenburg ndichagirawo mapeace job ndiwane mari. Kana zvatadza chienda unopinyurisa mudhidhi uwane mari kwete kuda kunetsa vanhu. Masocialite anzwa. Pane umwe wandaitauriri everyday mamessage anozara tipoma. Iripi tiri vana Michael Jackson here. Munomboziva kuti hatina mari rese. Tine wifi chete nemafoni ekuitisa malive. Wifi inoita 20 euros munomupa foni yako unoita 30 days nayo. Tine mafoni newifi chete. Hakusi nyore kuno kudiaspora. Kupera kwemwedzi so unombirirwa nebhili ugoti insurance, ugoti road tax yemota, ugoti NCT yemota, ugoti rent, ugoti internet, ugoti diesel, ugoti zvakawanda zvinobhadhara kuno zvekuti unogona kushanda full time usara usina kana senti. Haikona ingofunga kuti kudiaspora mari inongonongewo. Zviya zvazvana nhai ndivatsirawo ndiuye kuEurope nditoriwo ndiuye kuEurope. Ina handisi muridzi weEurope. Handisi muridzi weEurope handiuyisi vanhu kuEurope. Tsvagai maagents anouyisa vanhu muEurope. Ndichagirawo dzimba ina handizi agent rokutsvagira vanhu dzimba. Kana uchida kutsvagirwa imba neni pinda pasaluni paya ndokuona ndokuziva kuti ndiwani ndokuzanganisa nevanhu vandoziva vanotsvaga dzimba. Kwaita kuti uri kwauri kumachonyonyoko nditsvagire chete imba ndiiwane ndokurikomenda ndokuziva. Tinongori newifi ine mafoni chete isi mari hatina. Tine inokwana kutenga doro nekuya tichitandara panapa. Musazviite izvozvo fanike pafoni pangu I think I had enough now. From now onwards anyone anouya nekanhamba kakachindinyangadza nezvinhu zvandataura izvi screenshot and posting paFacebook. Hapana munhu asina mbobvira akatambura haikona ida kuzviitisa mhani imimi vanhu imimi. Musade kuzviitisa imimi muri kufunga kuti isusu takangouya nekudiaspora. Munin'ino wangu cheche dzimwe nguva ndomudza kuti shamwari last month ndakakupa 200 this month ndakupa 50 handisi kukupa mari for the next 4-5 months. Look for something to do. Work. Sumuka ushande wanao mai vangu cheche ndomudza kuti nono pane paanotombondikumbira ndomudza kuti handina ndinaye. Not kuti ndiri kumuitira utsinzi ndoda kumudzidzisa kuti ko ini ndikati game ndikafa unozorarama sei. Ngwavhawo nekuseri. Uchingwavha kana ndikakutumira ka 200 keke katswinyirire woshandisa ka 50 kamwe ka 150 tsvaga zvekuhodha utengese chero madomasi chaiwo. Hanzi ndipei ka 50 ndokuitira live. Unoita zvinhu zvekuti ndongoenda papeji kana papeji papani kana pamudiwa hood ndongoenda panhamba yakanzi business unobva kuti mudiwa ndipo $800. Hede, akakudzai kuti vanhu vakaenda kunze kwenyika dzaambinga akakunyepera. Hatina mari. Zapedze nguva yenyu muchiuya kuzotinyaudza kuti tipowo mari hatina. Dai tine mari, dai tisingaendi kumabasa, dai chingoswera tiri mumayachi. Ina hangu handidi guys, handidi kunyeperai, handitombotendereka navanhu vakati vanodada vakati handinei nazvo. Handidi munhu anouya kufoni kwangu kuzonditi ndipowo mari especially kana tisingazivani. Kana uchiuya kufoni kwangu uya usvikobvunza zvemabusiness ideas. Kana kusvikoti ndafungawo kuti nditsvagirewo basa, ndaomerwa ndashaya chikafu ndiri pakati ndiri muJoburg kuHillbrow, nditsvagirewo pavanhu vako vari paFacebook kana paine ari kudawo musikana webasa. Kana paine vanoda kutenga ndiri kutengesa makeup ndo vanhu vandodaiwa. Kwete zvako zvekuuya usvikoti ndipe mari ndokupa mari kuti waite chii? Wageza bhazi wapenda nyoka. Ini ndainhonga here mari iyoyo kana kuti ndaishandira ndaidhiraivhira 1 hour kuenda kusaluni
ndikasvika ndikamira zvitsitsino ndichisiya vana vangu vachitonhorwa, ndomira zvitsitsino ndichiruka mabraids musana wese, mhata yese kuoma kuti ndichiruka, ndopedza ndodzoka kuno ndosvikobika, mangwana ndodzokerazve ndongoitora ndichingoti iwewe nekuti wauya pafoni inda uchitamba yo. Kwasei vanhu vari kuti Sweden enda unopinirisa mudhidhi, ko Sweden aita sei? Sweden ndomuziya zvewawa, ndisingazivi, ndiri kutaura munhu wokuti haumuzii kana kuti ndiani, unongomuka pakazara mazimeseji ndibatsirewo hewo. Dzimwe nguva unongoverengawo zvibvunzo kuti dziri right here, woignore wotonzwa munhu, don't ignore me please, kotipinza bhizi rekuningirikira. Ina handidi zvangu please, zviri nani munditi ndinodada, ina handibi mari yemunhu, mari yangu ndinoishandira. Dai ndaida kuita zveusimbe ndaitofawo nenzara ndikatonokumbira. Munhu enda kubasa, kana kusina basa kwaunogara tsvaga zvimwe zvekuita. Ukandikumbira ndikakupa nhasi mangwana uchaita sei? Ina hangu pafoni yangu musauya, handidi zvangu ndokuisira maaudio nchikutuka zvisingaiti. Pese apa ndandisingatuki ndandichinyara, but ndaona kuti zvakunyanya. Mameseji anoita 40-50 ndipowo mari. Ndaigona kungoignore mameseji ndongomadelete, but sometimes something have to be said panapa. Dzidzai kushanda, usangoti ukaona samazari kuAmerika ungoenda ndipowo ane hama dzake. Pane munhu asina hama? Hapana munhu asina hama. Tine titori nevana vanin'ina vedu vane vana matineja unotonzwa mama. Senge nhasi ndaona ndamhoreswa nemwana wasisi wangu ndikatoziva kuti akuda kutokumbira 2030. Hatina mari isusu, dai tine mari, dai tisiri kugara dzimba dzekuroja idzi, dai tine mazimba edu, muchitoona tine madrive. Don't do that again please. Don't come kufoni kwangu muchinditaura zvemudhoto zvekumama zvekumashure kwehuku zvekunzi ndipowo mari ndichiziva kuti nditori Razarowo zvake muEurope. And the worst part is inini handisati ndamboita live nchiti ndine mari nekuti ndoziva kuti handina, nditori wanga. Then ndichitoda kutokumbirawo kutoti iwe undipowo mari iwo wakuya kuti ndine mwana muchechi. Nai, endai kuna Ana Richard munopuwa mari kumunoya kuti ndipowo mari kumunhu wamunoona anotatarika 1 hour achienda kusaluna ari kutoedza kusurvive kuti vana vadye. Ndoshanda mari ndokuti ini ndinokumpururudza come again from nhasi vakazviita mazuva ese pamwe vausingazivi. Handina musi wandakamboudza vanhu ndine miliyoni, handina mari. Dai ndine mari, dai ndakapedza kuvaka kare kuZimbabwe uko, ndisingamboiti zvekutumira ka 200 nhasi, mangwana ka 500, mangwana 800, mangwana mapa foundation chimbomira yandina mari. Dai ndakapedza kudhara, ndiri kutoshandawo kutoti zviiti. Iwewe woramba uchingoya ndipowo mari, uri muzukuru wambuya wangu, uri mwana wambuya wangu uriani. The worst part is hama dzako chaidzo hadzitombouyi dzichidaro kuti ndipowo mari. Nyarai kana vanhu masocialites ari kunyara kukudzai, ndinokuudzai handidyiri poison kunyara. Ibvai kumafoni edu muchitikumbira mari. Shanda mari yako, woiunganidza, wotsvagawo malingi kuuya kuri kuita vamwe wouya wega. Kwete zvako zvekuya kuti nditorewo ndiuye kwaIreland, nditorewo. Unofunga kuti dai kwaIreland kwaingotorewa zvakadaro dai family yangu yese ichiri kungokwangwaya iriko. Kana makuzobirwa mouya panapa muchichema mbavha dzinokubirai dziri right, because muneka mukakupusa, so haukwanisi kuenda painternet kunotsvaga kuti how to relocate to Ireland, how are others getting my job. Ndatozoita live nekuneta Yolanda, nekuneta. Unoziva kuti unoona mazimeseji akareba kudai so, ndaitawo problem, ndine mwana wangu, ndaitawo problem, ndiri kudawo kuuya ikoko, ndashoterwa nemari, ndaitawo problem. Saka iwe wakagara apa kufunga kwako nepfungwa dzako, haufungiwo kuti inini ndichionawo sekuru marabha hanzvadzi yangu, moyo wangu unotonzwawo kutoti dai ndauyisawo sekuru marabha, dai izvezvi
vakagara apa vachinwa doro neni kana ndikada kuenda kumashopu sekuru marabha osara neana iwe osviko ndipe mari ndiuye kueurope osviko ndibatsira nechii vemupa chaivo takavauisa muno vakasvika vakapanduka get away from my phone handizve kunya